Madokwana ukwewe ndochichakadaro ichocho chinenge ngozi ye? Ndiriko ini Sauro. Getawe ukwewe madokwana. Mayazi ndiriko ini Sauro. Usikundiziva Sauro, wakandifa. Hakuna kana striker rakaita seumfana wangu, uri kuzvionera kuti zvamanje tiri Madrid takaita kudamburwa 4-0 neCity zvekudaro. Sauro, usavamanyanya kudhipisa pamasini amaiziva. Onanga mukomo wangu, masini hadi munhu anogaira maziya. Ingoni makati ndikusetera pena panataro ndakakusetera ibhobho, makabva madhomoka mega. Nayo mana. Mayazika, kabhebhi keke kanogaira sina kana basa waiziya. Plus kakatoshata kakabhebhi keke hanchatombokanda waibata. Ndakutoda kamai vacho nokuti ndo type yangu iya yatakaenda waiziya. Ndonyaya chatotaura nezvayo kaiyo Sauro. Saka ndirikozve, ini chandoziya chete ndechoti pena ndakaseta. Nayo mana. Zvenguva inoyi madokwana ndakarohwa negumba zvekudaro kwaiziya. Tine maplani andandinawo kataida kuti sanganise 102 but manje kana munhu akarohwa negumba zverudzi uyu koi, hapana kana 1 plan inobudirira madokwana waiziya. Hama 1 pakaipa mudhara. Kotadi kumenda kochadwa mudhara big man kotambonorwa armed robbery waziya. Kokudhara katakanofanira ari sichi maharare ndandara. Iwe ku armed robbery kuita sei kwacho kwakwana here mfana iwewe? Indawo chivhurika kudai sewe. Ndochi chakadaro chinenge ngozi. Sauro indava kana mchida kupusa imimi. Ini mudhara handisi wechigatsa-gatsa kana mazoraga, nzwama. Handitaenda kunobaipwa here muda mabig man mazuva aya nemapiches, nemagwavha, nemagranadilla. Chizviti tukaenda kunoita armed robbery. Chiba futi netsunga yairi mamugadheni make. Makudhibha here Sauro. Iwe mfana iwe pfutseki maniwe. Indawo sina secret, indawo chivhurika sina kana basa iwe uri iwe kogotaura sina basa pana mai Haaland mfana iwewe. Ndinokuputitsa ukaita benzi wazvinzwaka, ndinokuisa X mfana iwewe. Sorry Sauro, but ungoonesana because apa mune gomba kapa. Ende one or the other gomba richatongoda kuzadzwa maziya. Saka wede msemi yuti. Iwe handisi yuti rako wanzwaka. Onaka ndine zhetira ndiro kuti tisanganisika zvekumazuva rodoka waiziya kudai nekudaika. Iwe mhomuzi wako hawana here zvimanesi mjeni mavo mutokuona kusanobika kamasikatana vasati vadzoka kumusika waiziya. Then madhiri angu akangofaya cheteka. Tobva tanotenga kamasini aye times 2 waiziya takanoadzosera kandokuti tioneka mfano wangu. Sauro, saka takagarire chipanapa ngatigare tarova take katinodai nekudai so. Handina po kumfiriji kudhenu nemapolona anoisira dhidhi pachingwa kana vachienda kubasa kwavo kwekungape kuyakuya. Yesaya atake kumajapani madokwane takaenda waiziya. Siya mwana ayendewi takaipfura kare iyi German. Naimi vanimi muka yapo tuone. Chiko nai Mwari, zvari mashure angu naimi. Oshomole nachikombera. Chii chamandiitira ichi? Yowe Mwari wangu ini. Momzi, kwenda kubva mapinda muchitano izi kudaro. Wedemse kuita sei kwacho? Mashure apa mandiitira. Nai Mwari, muedzo uya ndingambogoneni. Une shuwa here iwewe naiwe mwana iwe. Uri kuda kundiuraya neBP here iwewe. Momzi, ndaita sei? Sorry kani mhomuzi wamadokwana. Sorry zvenyu mhomuzi, kungoti zvenyu mazongononoka kusvika paposeni mbijana saka tazongoti regedza titi kamudzonga 1-1 ini nemukomana maiziya. Sevanhu vari pamba katisanotengerera takamirira kudzoka kwenyu. Naiwe chikombera, wakati hauna miedzo here iwewe? Unoti kamudzonga unokaziva here iwewe? Mapedza nyama yese yange ari mufiriji umu. Unoziva here kuti nyama yese yange ari mufiriji umu ndandakatotenga zvemwedzi wese ipapapa. Munobohwa imimi. Don't worry, ndine mainvesta akandakamirira akandipromisa kuti anogona kundisapota pa mixed tape rangu randakagadzira randunge yuti. Vakangobhadhara chete mai madokwanika, ndati muchakuvara nemidheki ndogona ngoti rori record storage riuye panapa karobva rasikopaka ipapa madokwani vobva vaoflodhaka yese nyama yamuri kuda maiziya. Aiwa chikombera, itombomira zvako nesweet tongue yako yoyo wanzwaka. Futi hakuna sweet tongue yakadai so. Iyi itori sawa tongue yauri kuda kuedza kundishandisira panapai. Madya muriwo wese wangu ari mufiriji umu. Ende mabva madya nemaporona akatengwa nababa Oshomole. Aiwa, musakwateka nemai madokwani, muri kuona kuti chika nari maporona ndichangoti first pay chete yandenge ndakandirwa nemainvesta angu kandakanonyundura traki remaporona ekukoko mukamaiziya. Roswera rakapaka pagedhi panapa kamuchita mapisi ekucheka muchikanda mukanwa muchicheka muchikanda mukanwa. Ko hapana yakanyanya mai madokwani. Iwe Oshomole uri kuona zvawaitisaka. Takakuti nenyaya kupinza vanhu mumba munomu kana tisimo. Manje uchadya izvozvo wanzwa? Iwe chikombera, buda mumba mangu muno mutione. Buda hako. Gune zinzwa ikani. Iwe buda muno mutione. Buda. Iwe Oshomole ndoda kuvafonera dhedhi vako. Uchataura zvakanaka. Ende handisi kumbovabata nhasi mborowa mbichana. Unotoenderera stereki iwe ukasekerero.
uziye kuti kubva nhasi hausi kudya nyama mba munomu, uchadya nechemberedza gumani. But mama tinombogusha nyama yakawanda isusu, tangogusha 19 kgs chete dzipogo isu. Zvamunoita zvisi fair. Asi baba vako anoshanda kunyama choma kani. Buda munomu Toni, ndatopedza newe so. Ndwayezva. Yesa yapindira wereshende ngwele mulonyeni kufukafa kufakana kufenda. Inini manje ndirikwa nditi ndakakuudza here kuti ndiri miliyonea ende mamiliyoni angu kakahenga mumhepo maiziya. Varume, ndauya nenhau yangu iri serious ka. Tisu mabrand ambassador manyama. Kune vanoda kuitirwa maport clearance ka. Ezvinhu zvinouya neshipi zvisvikira kuDurban kana kuti kubhera ka. Saka bata isusu veBS Freight Logistics ka. Tisu tine chimuti mazuwano maiziya. We do port clearance ka yema-normal load ka nema-abnormal load. Clear ka, tinobva transporta futi ka kubva papoti paanenge asvikira. Takanorova waimonerera ka takanoasiya kwaanenge achienda maiziya. Musatye zvenyu ka, tine maagenda ari kuDurban nekubhera ikoko ka nditi ka. Inzwai inini vabereki masini enyu ka anosvika zviri safe. Kana muchinge mangosvika ikoko ingovaudzai kuti ndabva kuna chikombera chemabhebhi chete ka. Aiwa, munobva mawanirwa mazidiscount manyama maiziya. Chingave chine chii chamunenge muda kutakurirwa gaizika. Batai mukoma wangu mautoka mudhara wangu iyeyeka. Namba dzake ndo idzo dzandaisa pascreen apo idzo. Kana muchida kunzwa zvizere ka gaizi rangu, ingoendai pamaofisi edu isusu ka panamba 69 Enterprise Road muHarare umu. Vanokuudzai zvizere nemashandiro atinoita handitika. Hezve varungu ndokuti tioneka. Yesaya.